bata munhu bata kuchamhanyiwa ndati kuchamhanyiwa shegore rino kuchamhanyiwa ndati kuchamhanyiwa ndati kuchamhanyiwa kunganguro what igore rekusungwa right ya vanhu vachasungwa kusungwa izini kusungwa kutoiswa mujeri kusungwa nemwechina aya kutoiswa mujeri cha amajeri achazara kune vakabata pasiripo kuchamhanyiwa next year ya vese vari kutambira kupolitics ngavangwari ngavachenjera anenge ari mauwana kuchatsva politics kuna akazondibvunza akanditi koinda musingapindure musingataure ndakati kuchamhanyiwa pane nguva dzatinodzikama so sekuti atiri vanhu vaMwari wotoona kuti vanhu vakutopinda nemwenje mudziva so kune vhesi inonzi usarega muroi achirarama akaifana kuvapo zimbo narwadzoni amefani yake amefani auteleuti siku akaipa mudhara siku akaipa mudhara munhu yaya ndi people's journey ona inini pamajournalist atinawo muzimbabwe ndomurota number 1 serious pamajournalist isanoziva zvaanoita inoziva basa yacho is number 1 kwandiri ndomurota number 1 Zico is a journalist. amefani yake amefani auteleuti siku akaipa mudhara Ladies and gentlemen, this message inonetsa kunzwisisa, whether it's spiritual, whether it's churchical, or it's something else. I can't interpret. Mawana. But I encourage you to go and read the story of Sisera in the Bible, because that is where the context lies. Because if you take a text without a con, you will all be left out with confusion, just like what is going to happen here. But to clear out that confusion, we should only message here. Go and read Nyaya Sisera in the Bible. But of course, Prophet Magaya is helping out congregates in his church. Achiwadza kuti kana paine munhu ari kukuroya, kana paine muvengi ari kukurwisa, kana paine zvakaipa zvakarongwa vanhu vari kufamba makuwa about you. This year, pachamhanywa. This year, pachamhanywa. Pfungwa dzangu dzabva dzamhanya to this video interview rakaitwa naDJ Sparks with Prophet Passion Java. Inzwa munzo zvakataura. 2026 igore rekungangurwa. kunganguro what Igore rekusungwa. right Ya vanhu vachasungwa. kusungwa izini kusungwa Kutoiswa mujeri. kusungwa nemwechina Aya kutoiswa mujeri cha amajeri achazara coach chinochitika nemhuso dzichaparwa ipapo abega nemhuso nyange dzitakapara kudhara zvese ingori wave yekusungwa vanhu vachangangurwa vanhu vachangangurwa maminista mapoliticians mabusiness people hakuna munhu asiri kungangurwa. Passion Java is very, very clear message yakanzi 2026 gore rekungangurwa. Apa totaura hairagire vanhu vachangangurwa kuti machinista, mapolitician, mabusinessmen vazoti munhu wese. But on top of the list, tatozowa kuti vanhu vachangangurwa ndianani. Mina ndingoplaya another snippet from the same interview. Politics dzichapisa zvasati dzakamboita in the history of Zimbabwe next year. I already saw it in the spiritual realm. Dzichapisa anenge ari mauwana. next year Ya vese vari kutambira kupolitics ngavangwari ngavachenjera anenge ari mauwana kuchatsva politics zvoti vanhu vanogona kuswera vangangorana but zvinhu zvichigadzisa nyika ikana zvichitoita kuti nyika yedu iende aiwa nyika is in the sevens rarera munoti president his excellency ed Mnangagwa. The next thing, you have got Prophet Magaya. Of course, vane theme of the year yavo inonzi the year of divine upliftment. The same way as Prophet Passion Java has got his own theme inonzi the year of Chadash, newness, what. But in the midst of the same kuchamhanywa gore rinori. The strength of Sisera was shattered there and there because of the rain that came from nowhere. And now the land is muddy. And remember, the chariots of Sisera, they are of iron, so they are heavy. So they can now move in the mud. So Sisera cannot proceed. What does Sisera do? Listen to me very carefully. Sisera gets out of the chariot and he starts to run by foot. Bata munhu bata.
Kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. Shegore rino kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. Kuchamhanyiwa. Ndudzi ravanhu tiri kuti kuchamhanyiwa. Uchitarisa position yaSisera, looking at the position of this commander, and now he's on foot and he's not used. He's a man who is used to move with chariots being covered, no, in front of chariots, holding up shoulders. But because of the divine intervention, all the chariots are now in the mud. What does Sisera do? He says, this is danger. This is danger. He gets out of the chariot and starts to run by foot. Oya, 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 oya. Sanebo tubata munhu. Arume, nyasondinzwai. Kune vakabata pasiripo kuchamhanyiwa. Kune vakabata pasiripo kuchamhanyiwa. Zvekuti wambenge uine simba wakakombwa nemachariots, tiri kuzonamata mvura yodzika, simbi dzonyura pasi, iwe wodzika wataka kumhanya netsoka. Sisera uchamhanya. Sisera yani, that is the question. Kuna angakaronga kukushayisa mari. Kuna angakaronga kukushayisa mari. Ndati kuna angakaronga kukushayisa mari. Kuna angakaronga kuchamhanyiwa. It's now clear who is Sisera. This is a biblical teaching. It's teaching in the church. Of course, Bible uses metaphors. In the Bible, Sisera was a context here to Indiana and Sisera and what had happened before. But that Bible story is now being applied in church. And Prophet Magaya clears confusion over what kune angakaronga kushayisa mari, kune angakaronga chakadaro, which means that vanhu vari kurwisana neprogress yevatendi ava vari muchechi ndiye ari kunzi Sisera. Of course, I don't know to interpret what maybe it's political or maybe it's talking about people who were persecuting himself as Magaya. That is subject to interpretation, and interpretation usually is like opinion, my opinion anosiana. But on face value, Sisera Rutaurwa is whoever is your enemy, whoever is fighting against your progress, whoever is standing in your way. Dear Sisera. But the bottom of the matter is kuchamhanyiwa. According to Prophet Passion Java, Nori igore rekusungwa, and it's very clear kuti ndianani vachasungwa. Vanhu vachangangurwa, ma-minister, ma-politicians, ma-business people. Hakuna munhu asiri kungangurwa next day. Right, Prophet Magaya ndo iri kutaura zvine muchechi, but vanointerpreta otherwise. Chegore rino. Kuna akazondibvunza akanditi koinda musingapindure musingataure. Ndakati kuchamhanyiwa. Yeah. Gore rino. Now, I'm addressing things that are physical and that are spiritual. When I say physical, I'm actually referring to those that are even into gossip. We want to shut their mouth. We want to address liars. We want to address liars, plotters of evil. We want to address liars and plotters of evil. We shut their mouth. Liars and plotters of evil. Makuwa arutaura baba abasitora makuwa elevo yari kuti vanhu vanongofamba vachingotaurawo nyaya dzavanhu gossip, oro makuwa ekunzana zigo vari kuita video vari kuita mabloga. No, aritaura makuwa ari light. Kutaura panze liars and plotters of evil. Tutaura makuwa anopedza munhu. Kuti kunofambiswa ningi information ekunza Magaya akadai. Information yoyo bayamupinzisa busy. Makuwa anonyudza munhu ndo ati kutaura. Kune makuwa ekunzi zigo akamitisa. Zigo akadai. Kozoita makuwa anopedza munhu andikutaura. Makuwa ekuti unogona kuzara uri mukati, kana unogona kuzara watofa.
ndo vari kuadhireswa panapa zvanzi liars and plotters of evil. No matter the experience, the commander for 20 years, Sisera, is now on foot. PACHAMHANYWA. Shake a neighbor out, PACHAMHANYWA. Skadoti 2026 is the year of Tsomzom. Hallelujah. Chandrungoda chete pauri wo chunu shidiki, please asontere. I just want a simple thing from you. Yeah. Don't go alone. Let's move together. Let's pray together. Drink the anointing, spray the anointing. Nasi ndazopa teaching panatru camp ku prayer mountain. Nakati ko muneinyarire kwa anointing, uneinyarire. Inonyadzise. Baba kumanya kwakadaro akudi murume mukuru akafa na Sisera ari kuremekedzwa commander we 20 years ambenga achwina hondo but nguva yekumhanya kana yasvika kuchamhanyiwa. Muri panapa? Hallelujah. You may sit. Ndine 3 months ndichirara padombo kai. Padombo. Uchisiya chinamatira nyaya nhasi kuti Sisera ngaachimbonyarara. Wakaona munhu akuburuka pabhiza, Sisera gets out, ona munhu akuburuka pabhiza kutemba tsoka bhiza riri paside, akuna kumira musha. What the Bible says, he went out from the horse and started to run by foot, barefoot, in the mountains. Wakana munhu akuona kuti bhiza riri slow. Batiri kani mhanye netsoka. Ndichavhura vhesi inonzi usarega muroyo achirarama. Sikanyadzi varoyi masibala. Vakamhanya varoyi vavengi those who plot against you. Mwari wotoona kuti vanhu vakutopinda nemwenje mudziva. Ndikatidzoka. Pane nguva dzatinodzikama so sekuti atiri vanhu vaMwari wotoona kuti vanhu vakutopinda nemwenje mudziva. So kune vhesi inonzi usarega muroyo achirarama. Holy Spirit, I invite you. Panofana kumhanyiwa pamweya mutsvene. Panofana kumhanyiwa pamweya mutsvene, panofana kumhanyiwa kune mweya yetsvina inofana kuenda pamweya mutsvene, panofana kumhanyiwa, panofana kutizwa, panofana kuregedzwa ava zimunyama rakabata marriage yavo inofana kuenda, panofana kumhanyiwa pamweya mutsvene. Hakuna akarwa naMwari akabudirira. Hakuna akarwa naMwari akabudirira. Ladies and gentlemen, this is a very, very serious message. It's a very serious message. Yeah. Hanzi, PACHAMHANYWA, which I interpret that this year is the year of Somsom. It comes at a time when another prophet, Prophet PACHAMHANYWA, says, and with Prophet PACHAMHANYWA, it's very, very clear. He mentioned who is going to get arrested. But for Prophet Magaya, he says, PACHAMHANYWA, those who plot evil, those who gossip, those who stand in your way to success, those who are your enemies, those who are plotting against you. Hanzi, PACHAMHANYWA, vanhu vachatiza, vanhu vachamhanya zvinotyisa. That is Prophet Walter Magaya for you. Tell me what you think, interpretation here, this prophetic word
Of course, you won't understand it if you don't read the full context of who Sisera is from the Bible. Go and find out from the Bible who is Sisera. Vanonyanza kunosanangura nyaya iyi nyorei vamwe mu comment section kuti Sisera ndiani uye akaita nezvei kuti vanhu vanzwisise nyaya iyi. And with that we are out. Kill it with the style. Anyway, you get funny too large. Power out. And ndakati zigo vanangopiga vangu tigo kana zvanzi tiri mumazigo havana kufitwa nemabingo tarira malimbo.